Thank you very much, Mdef, Comrade Mskana, Taura uyu, Taura Chokwadi. Ndokuti mashefu azviziwe. Isusu tinofunga kuti kana watichiwa sarudza kuita watungamiri wedu. Ndewe kugoerana pfuma nevanhu vese wakarwa hondo nevabereki nenyika yese. Hatisusu kutoziwa kuti iwo wari kuzviunganidzira pfuma yawachasiyira vana wavo wari kushaya zvavanotoita. Bona anozvidii. Zvese zvaainazvo izvozvo izvo anozvidii. Netwana twake tutatu endieti vana vemakomredzi vakasiiwa vari kutambura vari kudya nhoko dzezvironda iye zvinezvi zvese izvi aifunga kuti akangwaraka naamai wake iyo marujata kaitaurisaka wewerewewere zvisina nebasa rese chiona imi zvataakuona makomredzi pfuma yese yeva neidiwa nana Grace ipapa akazendemura zijura ho rekuvharira maguwara president the late president wamunhengi wamugabe kupedza mari uchisa zijurawo rakadaro kutadza kuwakira wana vemacomrades kana kutoti sisoti wakirwoka masababa anonzi victory nengi victory suburb yemacomrades pfuma dzese idzo vanodzidi mapurazi mamwe waingotora wakangosvika pano otora hazvina kutanga naiyeba uyu zvakatanga naiwana namujuru nemazichefu yedu yese vachingounganidza pfuma zvino zviri kureveiko usataniki here wekuti vanongounganidza pfuma zvimwe zvinozongosara endai munoona kunana karoyu kune vamwe mapurazi ane mashefu wakafa zvangosariwa dzangohuni dzakaoma dziri kungodonha hapana ari kurima ipapo utsinge chete wekuti tisheerane kwainga ndiwo aiti one farmer one farm one property one munhu ezvinezvi he makomredzi regai zvangu ndiseke mwana wachota mwana wamutasa ndo zvatiri kutoonawo izvi jesus jesu mwari pindirai makomredzi havana kana pekuga tiri kuita kana mamaini acho hatina apa hapana kubuda mamaini ka vane mimwe mugodhi yavo apa isiri kubuda kwana chiyadzwa kwesuku hazvina kubuda kuita kugoverana newakwasha newakwasha vanhu wakarwa hondo wabereki wakatambura mumareseva vasina kana chai zvinonyadzisa isisi makomredzi ndo basa redu lets put a petition waonekweyo mashefu ese ane wealth yese ngaisarendwe kuhurumende igowaniswe wana wezimbabwe nevakarwa hondo kwete zvokuvaregera vachita zvavanoita vachembera zvinongosiyiwa zvakadhambiwa basa rongotsvaga maloya heya kumirira mapropertis makaatenga kupi mapropertis ese mari makaiwana kupi imari yevanhu imari yakafira vana imari yeropa zvese zvese zvauri kuona mani mapropertis ayi imari yevanhu vana vakasara muhondo vakatamburira inyika twana tudiki twavo itoti ndotwa kuita mapropertis akadaro 9 imi this is satanic sure hazvitomboratidze hunhu baizvi kuisi sitongoramba takanyarara indawana yewari wehondo ngatiisei mapetition pfuma tiri kuiona tiri kushaya kana dzimba kana mari dzekuvakisa dzimba mumalocation kwana bona wachiita more than 21 ko mapropertis ko idzo dzimba mastendi mahora mahora makomredzi aya anonzi mahora vese vana chiyangwa vakawanda mashefu kuwane mapropertis mamwe asingaperi iwo hana namujuru wacho chaivo chaivo wane mapropertis mamwe ekuti unoshaya kuti munhu anoita dzimba 7 kuburudhilbrook anodzidii nai makomredzi vamwe tichitambura tiri kuvati tipeiwo mapepa tirejiste migodhi yedu tivane mari tirege kunetsai zvine zvichingotenderedzwa tenderedzwa kwana chitando ikoko komredi taura zvako iwo vakomana ivo vakanyarara mahovhiteni mungotaura zveinterim zvisina basa izvo ndozvine basa izvo izvo ndezvine basa kana maenda akwana komredi mativena kana mapinda pachigaro munhu wese ane mapropertis ngazviidentifywe nemazita evanhu tizviti bvu vanhu tisheyane because nyika haiziyavo vega nyika ndeyedu tese vanhu tine tumapurazi hauna kana tractor wana wo uri kufamba nemazimotikari mazivhongoma ekuti ukamutarisa so unoti ari kufamba nechihericopta chiri kufamba nemurodhi isisu tiri kungotaipa nedzaadhamu zvikumbo zvakabhojongorwa nguva yehondo hapana vana vakuwanikwa vana vaonekwa vachione mazishedhi ukangoda kusvika kuti one mwana washefu apa anobva aisa foni panzewe wedu weiko takanyararirei iyo ministry of defence ndo basa rai kune security iriko kudefense uko kwedu kuhovhetrain affairs kwana mai upa ngaadiclare mapropertis atisheyane kwete zvokuti takutazokupai mamaini tapuwa mamaini apa hatisina kana kuona zvokunyeberwa zvokunanzviswa nhingi kunanzvisa huchi pamuromo
Imi vakomana mavo veteran imi makanyarara muri kungoti zii basa rokungotara zvinakana nebasa risi zvinakana nebasa risi itai zvinoita madefi zvinhu ngazvideclare zvese izvo ngazviendeswe kuministry of war veteran affairs izvo isusu nguva yemapurazi inga takamhanya newaberetikashiya pakazonzi hanzi zvinhu zvaisikawo madzimambo nemakansera povha ina kuzowana minda asi patakaita jambanja isusu taisheerana vanhu ndopakawana vanhu vakawanda minda liberalism inouraya nyika inouraya musangano macomrades it's high time madhara achiripo aya tiwabuditsire pachena kuti we are seeing even macomrades mukudiaspora me I'm struggle I spearheaded the land reform panguva ya 2000 tikauya kuno tikapa one tichigazeta mapurazi tikapa one minda I think comrade Kalen wanozviziva vese hapana asingandizivo nenyaya yemindai honaika maproperties aya takangogara muchingoona vanhu vari kufombo masejari machii kunana natifamuko mishonga iri kuvanhu vari kuvhura masejari makomredzika this is unfair hanisa ndaona utsinyo hwakadai vanawo vanotitsvinyira asi tisi takavarwa isisu tisi takava tiri musango tichitakura tichitatsvaka zvine makasha this is unfair iwana komedi maiya ngavazive zvokuita kwavari ikoko ngaaziye zvavari kuita ngozi tichazovataurira chokwadi wozotisunga futi tavaudza chokwadi ingavakakuudzaiwani kuti nyika inovakwa nevenevayo asi hamuna kunzwa statement iroro kuti vaitichii nyika inovakwa nevenevayo isu hatizi venevayo hatingaite basa rekuvaka nyika isiri yedu ndo zvavai kutaurira ipaya nyika inovakwa nevenevayo mofunga kuti munhu wekuzambia angauyewo vaka zimbabwe maifunga kuti munhu wekumalawi aivaka zimbabwe achivaka achiti nyika yani inovakwa nevenevayo isusu hatiuye hatina kuuya kuzovaka nyika takauya kuzotora mari ndozvavari kutaura kungoti vanhu havanzwe isu munhu akataura kamwe chete tinonzwa kairi saka vakatopedza masipotsi paya pavakati nyika inovakwa nevenevayo isusu hatina kuya kuzovaka hatizi venevenyika nyika ino haisi yedu takauya kuzotora mari tiri kudiaspora vandori kudiaspora pavari paya sezvawakaita iwe kusouth africa kwauriku ivo vandoriwo kudiaspora kuzimbabwe mari vari kutora vachiendesa kumusha kwavo haona kuvanzwa musiuno vachinzi vakavaka chikoro kuzambia kutoita handover chikoro kumaruwa ekuzambia kutotanga kudevheropa kumusha kwavo vana muturi ava nokuti kumusha kwavo kuswitzerland ndokune mhuri ndokune musha kuno kudiaspora kuzimbabwe vakauya kuzotsvaga mari saka vari kutora mari nyika inovakwa nevenevayo kana vene venyika vaakutonga nyika muchaona yakuvakwa ava havazi venevayo havana need yekuivaka ikaunozviziva wani mugabanga ari wekumalawi ava ndiwe kuzambia saka vovaka nyika inokuti chii inovakwa nevenevayo isu hatisi vene venyika inesu muda kutaso vativake nyika kuti kukuvakirai nyika yenyu kuti mudi ndo statement ravo kungoti vanhu havanzwe saka haa pakaipa asi haa this time pakanyangara mawani nguva yamwari inokwana ende kana yakwana nyangudai pakaitwa mets dzinobva kupi kana nikuvhu ikaita mets dzakadii kana nguva yamwari yakwana nikuvhu haibudirire saka this time ndezvimwe ishe vakanzwa zimbabwe kuchema kwavo but vanoita zvinhu zvavo vakanyarara zvokuti vanoita kunge pasina zvavari kuita vaisraeri vakabuda kafaro vaifunga kuti hapana zvinoitika aine authority aine simba mauto ainawo intelligence ainadzo mapurisa ainawo aitaura kuti hakuna anobuda but vanhu vakabuda vakaenda nguva yamwari kana yakwana hakuna anozvistopa anoda kutiraya kuzvistopa anofira mvura regai muone imborambai makatarisa mazuva mashoma anteerai haa hapana